Mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai patapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai so: hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti muke muchindiposterawo nyaya yangu makavika uchitupa changu. Ininiwo ndanzwa nekufamba uye zvekare ndanzwa nekurarwa nemaprofita akasiyana-siyana ndichifungidzira kuti zvimwe kuda dambudziko rangu richagadzirisika. I'm so desperate zvekuti kunyange ndikaenda pamba muprofita iyeye akandiudza kuti kana tikarara tose dambudziko rangu will simply go away. With the desperation that I have, mukoma, ndinosarudza kurara nemurume iyeye even though I am married zvangu. Saka zvakaitika mukoma nacho ndizvekudai so: pandakauya muno muSouth Africa ndakauya nasisi vangu. Saka nasisi takabva tachizotanga kushanda mumabhurazi. Takati tichishanda mubhurazi muya ndipo apo sisi pavakabva vachizoudzwa naforomani kuti kana kwanga kuri kunzi taida kuramba tichishandapo pabhurazi ipapo painge pachiita zvekurimwa mapotatoes munzvimbo iyo inonzi Vivo. Saka pane umwe foromani uyo ainge ari iye mukuru wemamwe maforomani ose. Saka aitofamba nemotikari dzemurungu. Saka akabva achizoti kuna sisi vangu nerimwe zuva kune chigumuro chichauya. Saka kana kuri kunzi imimi munoda kuramba muchishanda panapa papurazi, muri kufanira kuti munge muchizoita amai guru vemunen'ena wangu. Vakabva vachizouya kwandiri vakanditi, mainini ndo nyaya iripo, munofanira kuti munge muchidanana nemunen'ena waforomani. Kwamanachi munen'ena waforomani ndainge ndisingatombomudi zvachose. Ainhuwa, ainge asingagezi, aingoti each and every day achibva kubasa obva atonanga kune imwe komboni uko kwainge kuine chishabhini uko kwaaienda obva anonwa mablack label zvekare nezvibuku zvekuti aizoti kana adzoka manhowero aanenge achiita. Ndakamboedza kungudza munhu asi ainge ari munhu ainge asiri smart pache zvake. Manhowero aanenge achiita dzimwe nguva aikwanisa kurova kana 8 days achingopinda mumachira apa asina kana kumbogeza. Iye papurazi ipapo basa rake rainge riri rekuchengeta nguruve nekudzifidha. Saka aingobvako kumatanga enguruve munhu achitongoenda kushabhini, achibva ikoko achidzoka achingonoti machira. Saka mukomanacho ndakabva ndachizomuramba murume uyu, but kumuramba kwandakaita sisi vangu vakabva vamiswa basa because mazuva acho iwawo ndainge ndisingachaende kubasa because ainge ari very jealous achiti handidi mukadzi anoenda kubasa, but mari aiwana mari yakawanda. Iye namukoma wake zvavaiita ndezvekuti mukoma vacho sezvo vainge vari ivo vainge vachinyora register, iye ainge achiwana mari ruviri papurazi ipapo. Saka aitowana kamari kakatonaka chaizvo zvekuti there was no need for me kuti ndinge ndichienda hangu kubasa, but kutsvina ndo hwandainge ndakamuvengera ihwohwo nekusagona kutopfeka chaizvo. So then that was when apo sisi pavakazomiswa basa. Pandakaona kuti sisi vainge vamiswa basa ndakabva ndachizomukumbira ruregerero kuitira kuti sisi vangu varambe vachingoshanda, but ndainge ndava kumuchita, ndainge ndava nemaboyfriends akati one day when he found out mukomanashi ndipo apo ndakabva ndachizomutiza. Fast forward, ndakabva ndachizotaura naye mushure mekunge ndatambura. Ndainge ndava kugara munonzi muDendron. Saka ndakanyengerwa nomumwe murume uyo wandainge ndichidanana naye. Murume uyu akabva anditi kana uchida basa rinowanikwa nekukasika muDendron. Ndokubva ndamutiza ndikabvako kuVivo kuya ndikauya ndikatanga kugara muDendron. Ndava kugara muDendron muya ndopandakabva ndaona kuti murume wacho ainge achitotambura even more. Aiitawo basa rekufamba mumavillage achikanyira vanhu zvitina. Ndainge ndisati ndakamboona vanhu vanotambudzika kudaro muJoni. Ndakabva ndati kana iri iyo Joni yacho zviri nani kuti ndige ndichidzokera kumba. Ndakatiza neumwewo murume uyo waainge achishanda naye ndikabva ndachizouya kuPretoria. Ndichibva kuPretoria mukomanashi, that was when apo
apa ndakabva ndachizodzokera zvikare kuVivvo. Ipapo ndainge ndava nechirwere apa ndainge ndarohwa nemukadzi wemurume uyo wandainge ndava kugara naye. Ainge akandinyepera kuti nemukadzi vakarambana. Mukadzi wacho paakangoudzwa kuti murume wako ava nerimwe hure iro raari kugara naro, vakabva vose kuDendron. Amai ivavo vakangokwira bhazi ndokubva vachizouya pamba patainge tava kugara. Amene kuti vakaudzwa nani. One day ndakatoti murume asipo aenda kubasa, ndikatongokaruka ndatoona vakadzi vaviri vasvika pamba vakatanga kundirova. Saka ndakabva ndachizotiza kuPretoria, ndikabva ndachizotaura naex wangu ndikadzokera kuVivvo. Asi chandisina kumuudza mukoma ndechekuti ndainge ndava HIV positive, because nemagemu akati one day andainge ndava kuita handizivi kuti akazondipa chirwere ambori ani, but I was HIV positive pandakazodzokera kuVivvo. Ndadzokera kuya zvinhu zvandainge ndava kutoziva, but handina kuda kumubudira pachena because ndainge ndiri desperate. Then that was when apo patakabva tachizotanga kugara tose. Ndakazoti ndabatira pamuviri, iye akabva achizotanga kurwara, akaendeswa kuchipatara namukoma wake ndokubva abatwa ari HIV positive. Mukoma akati abva kuchipatara kuya ndakangoona kuti munhu ainge akasuwa. Handina kuziva kuti munhu ainge atoronga kuti ange achizokomita suicide. Usiku hwacho ihwohwo munhu akangobuda akanotenga mushonga wake wemakonzo. Achibvako ikoko mukoma ndokubva anwa mushonga uya wemakonzo. Akatanga kurutsa, ndikamhanya ndikanodaidza sisi uye zvekare ndikadaidza foromani nedzimwe hama dzake, vakabva vachizouya. Mukoma Nashe munhu takaenda naye kuchipatara, but even though takaenda naye kuchipatara hazvina kubatsira because ainge atochekwa nemushonga iwoyo waainge anwa wemakonzo, ndokufa kwaakaita. Saka akakomita suicide murume uyu. Mushure mekunge akomita suicide ndakabva ndachizobvapo papurazi paya. Then ndokubva ndachizodzoka kuno kuPretoria, ndikabva ndachizotanga kugara, ndokubva ndachizoya kuno kuJoburg. I am married uye zvekare ndine vana vaviri nemurume uyo akazondiroora. But nyaya yandiunza pano inyaya yekuti ndanzwa nekungoona chipoko chemurume uyu wandainge ndichigara naye kuDendron. Zuva randakatanga kumuona ainge ari makuseni, it was somewhere kuma past 6. Ndainge ndichifamba ndichienda kubasa because ineniwo ndinoshanda mumba as a maid. Ndichifamba kudaro mukoma ndakaona kumberi kwangu kwainge kuine umwe murume uyo ainge achifamba ariko. Saka murume uyu akabva achizongotendeudza chiso chake. Iye haana kutendeuka bhodhi yake yose, asi chiso chake ndo chakatendeuka. Ndokubva atanga kufamba akanditarisa. Ndakazoti ndiri kubasa ndo pandakabva ndachizonzwa kuti panze painge paine munhu ainge achinoka. Ndakabuda mukoma Nashe ndokubva ndachizoona kuti ainge ari murume uyo wandakambogara naye kuDendron. Ndokubva angoti wakandiurayirei, akabva anyangarika. Asi ainge achichema mukoma Nashe achiti wakandiurayirei. Ndakatomboenda kuZimbabwe. Ndaenda kuZimbabwe ndokubva ndachizoenda kuno mumwe muprofita wekutanga uyo akanditorera advantage. Akati kwandiri, kana kuri kunzi ndikakuroora iwewe murume uyu chipoko chake hauzombofi wakachiona zvekare, nekuda kwekuti ndiri munhu akapiwa simba namweya mutsvene. Saka pano pamba pangu hatizombofi takaona chipoko chake. Saka nerimwe zuva akatoti achitobvawo kwaainge achibva ndakazongonzwa munhu achiridza mhere. Mukoma Nashe akaita zvekupinda mumba achiita sekunge painge paine munhu ainge achida kumuuraya achifemera pamusoro. But chakandishamisa ndechekuti ainge akabata banga. Ndakamubvunza kuti ko banga iri mariwana kupi? Iye akatovhundukawo paakaona kuti ainge akabata banga. Akazongotanga kundiignore. Ndikazobva pamba pake ndava kuona kuti pano handichadiwi. Ndokubva ndachizodzoka kuno kuSouth Africa. Ndanzwa nekungorara nemaprofita avo vanenge vachindivimbisa kuti kana kuri kunzi ndikarara navo dambudziko rangu rinobva rapera. Handizivi kana ariko anokwanisa kundibatsira. Zviri kutondikanganisa mumarelationships angu, nekuti murume wega uyo wandinenge ndichifambidzana naye anozongogumisidzira ava kusada nezvangu. Kana mukaposta nyaya yangu mundizivisawo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section.
muri yeZimbabwe. Ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section ya pakaipa. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ininiwo ndinoda kureururawo kuti ndine chihandbag icho chandinacho. Saka handbag iyi ndakaitenga gore iro ndakaromba mukoma mainge muri mugore ra2014. ndainge ndichishanda nevamwe varume vekuMalawi. Saka pane hwani wacho uyo akazodzokera kuMalawi. Paakadzoka kuno ainge atova netrack, aifamba nadriver wake. Saka ndakazoti ndamufonera tikabva tachizosangana. Zvinova zviri zvinhu zvekuti zvakatondishamisa. Akabva andiudza kuti paakadzokera kumusha kuMalawi akaenda akanoromba. Ndikabva ndati neniwo ndiri kuda kuromba. He was my best friend. Saka mushure mekunge azodzokera kuMalawi ndakabva ndachizomukumbira kuti ange achizondibatsira. Ndakaenda patakazosangana muri muMozambique. Akabva achizonditora tikabva tachizoenda kuMalawi. Tasvikako kuMalawi ndakabva ndachizorombesewa. Mukomana ndakarombesewa uye zvekare ndikapiwa makore awo andinofanira kuti ndinge ndichizorarama pano panyika. Then that was when pandakabva ndachizoudzwa kuti basa rangu nderekuti ndinofanira kuti ndinge ndichizoti kana ndikadanana nemukadzi, mukadzi iyeye ndinofanira kuti ndinge ndichimubira chipfeko chake chemukati. Pavakadzi vose avo 50 kubva mugore ra2014 pandakaromba kusvika pari nhasi, vakadzi vose avo vandarara navo, vakadzi ivavo mukomanashe vose ndakavabira zvipfeko zvavo. Not kuti vakadzi ivavo chete, but nevamwe zvekare vakadzi vemunharaunda mandinogara ndinovabira zvekare zvipfeko zvavo. Ndiyo confession yangu yandiinayo mukomanashe. Kana mukaposta muzondizivisa ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Chandiudza pano inhau yekuti ndiri kuda kuzotsvaka munhu uyo wandichabatsira kuti ange achizoromba. Kana ariko uyo anoda kuromba ngaagare akagadzirira, nekuti iniwo mukuromba kwangu kwandakaita ndakabatsirwa pachena nebest friend yangu. Saka ndakaudzwa kuti neniwo in the future ndiri kufanira kuti ndinge ndichizotsvaka munhu umwe chete uyo wandinounza kudare kwavo ivo sekuru ava kuti ndinge ndichizorombesa munhu iyeye. Hanzi ndo mhiko dzangu idzodzo. Saka kana kuri kunzi kana ndava ready, kana ndikada ndinokwanisa kuzotsvaka munhu panapa pachannel penyu, ndinenge ndichida kuti munhu iyeye ange achizodzoka netestimony achikuudzai kuti zvechokwadi urombwa huriko. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Hanzi vanoda kuromba gadzirirai, nekuti manje ndichange ndichizoda munhu 1. Hanzi munhu 1 chete uyo wandichabatsira kuti ange achizoromba. But pano manje atiite izvozvo because uyo anenge aromba anozotambudza hama dzake idzo dzinenge dzisina mhosva. Vanhu vangani izvezvi vari kutambudzwa nekuda kweurombwa hwehama dzavo. Asi ngatitaurei navo mucomment section mukoma ava. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Zvechokwadi mukoma, kana uri munhu anonamata pamba pako panenge paine zvinhu zvinenge zvichiitika. Saka inini pari zvino ndava n'anga zvangu, but ndakambotanga ndiri muroyi. Uroyi hwangu ndakazotorerwa nevamwe tsikamutanda avo vakauya kuvillage kwedu. Saka ipapo ndainge ndichiri kuma 20 something years, ndainge ndatoroorwa, but ambuya vangu ivo ndivo vainge vachitotonga dunhu redu rose. Vainge vatori queen vevaroyi vekudunhu rekwedu. Saka vainge vaine masimba kwazvo. Pakauya tsikamutanda uyo takaedza nepose patainge tichigona napo kuti tsikamutanda iyeye asakwanisa kusvika kuvillage. Mukoma ndichazokunyorerai
imwe nyaya zvekare. Pane vamwe pastor avo vatakazouraya. Pastor ava vakauya kuvhileji kwedu vachida kuita crusade yavo. Takamboedza kuti vasaita crusade iyoyo, but takazovahwina chete tikazovauraya. Ndichazokunyorerai nyaya yacho. Tsikamutanda uyu mukomanashi iye takamucherera makomba murodhi, makomba chaiwo. Motikari iyo yavainge vachifamba nayo vaiti vachifamba vakati fambei yobva yafa, vakati fambei yobva yaputika matai ose. Then that was when apo paakazofonera mambo. Saka Sabhuku akazofamba nerimwe svikiro remuvhileji, ndokubva svikiro iroro razofamba door by door richingomwaya bute, but bute iri rainge rakabva kwamambo. Takabva tachizoshaya simba. Then Tsikamutanda uya akabva achizosvika muvhileji medu. Asvika muvhileji medu, then ndipo apo patakabva tachizotorerwa masimba edu ehuroi. Saka mukomanashi chakazoitawo kuti ndinge ndichizotanga kunamata inhau yekuti mukufamba kwedu dzimwe nguva taiti kana tikasvika pamba pemunhu anenge achinamata taitoona zvechokwadi kuti pagedhi pemunhu iyeye panenge paine moto unenge uchibvira zimoto, kana kuti pamusoro pemba panenge paine moto unenge uchibvira, zvekuti muchitori kure munotoona kuti pamba apa patiri kuda kupinda hatikwanise kupapenda. Saka ndichinamata kudaro ndakazoona kuti vanhu vanozviti maKristu vazhinji vacho varevi venhema. Ndo zvakazoita kuti ndinge ndichizobuda muchechi, because I was still very young in my faith, but zvakaitika muchechi imomo zvakazokonzeresa kuti ndibude muchechi ndikazotanga kuita zvehun'anga. I tell you, vanhu vazhinji vanoita zvehun'anga vakatotanga vari varoi, nekuti varoi ndivo vanoziva mishonga yakasiyana siyana nekurapa zvekare zvirwere zvakasiyana siyana. Ndichazouya zvekare neconfession ichikuudzai kuti pastor avo vakamboya kuvillage kwedu takavauraya sei. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndauyawo pano ndine confession yangu iyo yandiinayo. Confession yangu mukomanashi yakamira sekudai so. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 43 years ekuberekwa, but izvi zvakaitika apo pandainge ndichiri kuma 25 years. Ndainge ndichishanda samaid. Saka amai avo vandainge ndichishandira vainge vaine hutsinye zvisingaite. Ndichivashandira kudaro mukomanashi ndipo pandakabva ndachizodaidzwa nerimwe zuva nemuvakidzani wavo, because ndainge ndava kutoziya nenzara. Dzimwe nguva ndaikwanisa kungopiwa 1 slice yechingwa nehalf cup yetea, ndotoswera muswere wese wezuva kuzodya usiku. Ndaizodya leftovers vachingoti zvinhu zvakaoma pamba hapana zvokudya, but ivo mukomanashi vaisarudza kuti kana vadya paya vasati vandipa leftovers, then vaibva vachizotora leftovers iwavo votanga vanopa imbwa dzavo vozongondisira zvishomanana, then ndobva ndachizopiwa ndichinzi ndo chikafu changu chekudya usiku ichocho. Saka zvinhu zvekuti zvaigara zvichingondirwadza, ndakabva ndachizongoenda pamba pemuvakidzani wavo ndikabva ndachizovakumbira zvokudya nerimwe zuva apo pandainge ndichinzwa dzungu. Vakabva vandibikira sadza ndikabva ndadya. One day vakabva vachizondidaidza vakabva vati ivo vainge vachida kuti ndige ndichizovabatsira. Ndakavabvunza kuti vainge vachida kuti ndige ndichivabatsira nei. Vakabva vati pane zvavainge vachida kuti ndinge ndichizoisa mubedroom mamadam boss vangu. Nekuda kwehutsinye uhwo hwandainge ndichiitirwa namadam boss vangu, handina kumboramba ine mukoma, ndakatobvuma kuzviita izvozvo. Then that was when apo pavakabva vachizondipa dewe. Handizivi kuti rainge riri dewe rei, but rainge rakazara neropa. Vakanditi kana madam boss vako vasipo dewe iri, unongoritora wobva wangonoriisa pamubhedha pavo, but unoisa kusaidi uku kusina ropa. Ndakarigamuchira dewe iroro, plus vakandipa $200
kuti ndinge ndichiita saizvozvo. Then that was when apo pandakabva ndachizomirira musi uyo wekuti Madam Boss vainge vasipo, ndakabva ndachizotora dehwe riya, ndakaritora ndokubva ndachizoenda mubedroom mavo Madam Boss, ndikabva ndachizonoradzika pamusoro pemubhedha. Madam Boss vangu ava mukoma vakabva vachizotanga kuita chimwe chihure chekuti chainge chava kutonyadzisa kusvika marriage yavo ichizonoparara. By then ndainge ndatotsvakirwa basa nemuvakidzani wavo, saka zvinhu zvatainge tichingonzwa nekungoona Madam Boss vachidanana nevarume vakasiyana siyana zvainyadzisa kani apa vaidiwa sei nemurume wavo. Kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, pakaipa tinofanira kuti kana tiine mamaid atinenge tiinawo, mamaid iwawo tinofanira kuti tinge tichizomabata zvakanaka. Hanzi ndakapiwa dehwe ndikanzi ndige ndichinoriisa pambedha wavo Madam Boss vangu. Strange things indeed they do happen in this world. Zvakangooma hazvo vedu we. Inzwaiwo nyaya iri pano. Hanzi mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mundipostera nyaya yangu makaviga chitupa changu. Handizivi kuti murume wandinodanana naye, is it because asati ava machuwa here, even though ratova zidhara rine makore 36. Inini mukomanashi ndine 20 years, saka I'm still exploring the world. Besides, asati andiroora. Ndakamuudza kuti for now, sezvo asati andiroora, I cannot safely just wait for him. Ndinomuda iye anondida. Anoti kana tikatsamwidzana paya anonditorera iPhone zvekare nemawiki avo aanenge akanditengera. Nerimwe zuva mukomanashi takati taenda kunoona movie, so then that was when he asked for my phone. Ndikamupa phone yangu, ndainge ndakanganwa kudeleta messages, akabva achizosangana nemessages mufoni imomo. Then that was when munhu paakangondikurura wiki kana vanhu vakashamisika. Ndakabudamo mumovie house imomo ndisina wigi, apa ainge anditorera mamwe mapuma avo ainge akanditengera masneaker, saka akangokwanisa kungokurura sneaker 1. Ndakafamba mall yose, lucky enough wainge wava usiku but vanhu vainge vachiri kufamba zvavo. Ndakafamba ndine sneaker 1 but ndakazomuwana akandimirira kumotikari. Ipapo ndainge ndava kutotanga kutochema ndichiti saka kana munhu uyu aenda zvino inini ndichazoita sei? Handina kana phone yekuita bold, so handizivi kuti ndoita sei naye mukomanashi murume uyu. Ndongosiyana naye here? But chinongondirwadza kana ndikatanga kufunga zvekuti ndinge ndichisiyana naye inhau yekuti ane mari, ane zvimari mukomanashi zvekuti paari ndinotoona sekunge ndipo patori nelife yangu. It is just that I'm still young, I'm still 20 and I still want to explore the world. Handidi kuzoti kana ndava mumarriage ndobva ndachizotanga kuita zvechibhishu ndava mumarriage. I think kuti ndiyo nguva yekuti ndingofarawo then ndobva ndachizopinda mumarriage. But iye manje anoreacta in a very wrong way. Kana mukaposta ndiziviseiwo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Hanzi I'm still young, I'm only 20 handisati ndava ready to settle down. Ndoda kumbodya nyika rutivi. Hanzi handidi kuzodya nyika rutivi kana ndaroorwa. Saka hanzi murume wavari kudanana naye kana akabata mamessages hanzi anobva atora zvose, maiphone, mawigi, hembe dzavanenge vakatengerwa. Saka hanzi ndoita sei naye murume uyu? Kumuramba hanzi kunondirwadza. Ngatizamei kuti tinge tichitaura naye mucomment section. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.